kupi? Kumudzi. Musaende iko. Kumudzi kunogara shumba. Kunogara vanhu. Vana baba wedu, vana sekuru vedu, hanzvadzi dzedu. Pana asina kuomerwa neZimbabwe. Saka basa redu, donzvo redu reZimbabwe yadzoka. Handei kuvanhu vaya vakakanganikwa. Unoziva kuti dai pakanga pasina vanhu vekumaruwai kana iyo hondo yechimurenga tisina kuihwina. Andizvo? Hondo ina kurwiwa mumadhorobha. Kusei muchiti zvese zvinoitwa munyika muno zvinongobva paHarare. Imimiwo sei muchizvitendera? Kunonzi Harare yati zvanzi kuHarare. Pamwe ma-MP hamunoisa ipapo zvisinei kuti ndeyebato ripa, hamutowazivi. Hawatombouya kuno kutaura nemi. Kwete kukuwakirai dhamu kana kuteerera. Hawauyi. Zimbabwe yodzoka yoti isusu basa redu taona kuti zvoto zvawanda. Isu basa redu ngatiende kune vanhu kumusha, kuna ana mai, vana baba, hanzvadzi nana mukoma. Toti tadii kuti tivake chinhu chimwe chete. Totaura kuti imi MDCT tinozviziva kuti ndimi bato rezvematongerwo enyika rinopikisa rakakura munyika ino. Handizvo? Ichocho ichokwadiwo toda kuti taure nazvo izvozvo, handiti? Asi kana musinawo nube hamuhwine matebhirirendi. Handizvo? Hamuhwine. Munoona? Mukatarisa maresults ema-elections 2018. Pane 10 constituents dzakaenda kumatebhirirendi. Dzaifamba kunga dzakauya kwatiri kuvanhu. Ngatisati dzeku-MDC, dzekuvanhu. Tiri kurwira chinhu chimwe chete. Handizvo? Ko kana paitorwiwa hondo chaiyo yedu yechimurenga, ZAPU neZANU hadzisairwisa mumhando imwe chete. Ndizvo zvoka munomhanyira tsuro imwe chete. Imbwa dzoti iyo iri kumhanyira tsuro iyi yaenda hapana kana neyamunobata kana imwe chete. Makamunzwa zvaitaurwa naMunangagwa. Hanzi tinowanzwa vachingodi. Tinohukuresi. Tirimbwa. Hanzi tinoukura. Tichiukura. Tichingokura. Ivo vachidi vachitonga. Vachitonga. Vachingotonga. Asi ndizvoka nekuti isu imi nesu tavatendera kuita izvozvo. Tichibva pano tichienda kwatinoenda, kwatinogara, kana tichifungisisa mumufungo medu upenyu hwatingada hwedu isu nehwevana wedu ramangwana, upenyu rudzii. Upenyu ihwohwo hungakundwa zvahwo here nekuti inini zvamunotaura ini ndiri wekwamujuru, inini zvamunotaura ini ndiri wekwatsvangirai, kana ZANU ikatitonga zvayo 100 years inini ndinongomira. Ndizvo zvatiri kudai. Ndizvo zvatiri kudai. Zimbabwe yadzoka. Zimbabwe yadzoka kupi?